Babe, Zvise? nasonauya wakawanda here kureopening. Achiri makuseni vanogona kuuya. Ngavamboya asi kana dokta unenge atinzwisa ndasitorina kana marini. Iwe mahwani ndofunga kapeka nokurumidza ukapinda asikana. Amen. Iwe ndingagara sekwambonzwa here kuitika kwedosi. Kuri kupisa mama. Chiko chiwisa. Aiwa kuri kupisa. Taura kuno ndatotumwa kuti ndiye ndizobvisa ndisikochinja chidhori. Iwe Ndikutokuudza chipi? Ichi kachidhori chedu ichi. Ichi chidhori chanetsa ichi. Ichi chidhori ichi chatonzi chibveme mwana. But iwe unoziva kuti chidhori chakabva kuRussia sha. Shamwari. Chidhori chakadhura. But urikutaura semunhu arwadziwa. Takanzwa zvedu kuhead office kuti ndoitamba nacho chidhori muno muofisi. Iwe vakadzi vevanhu vaitauya kuzotamba. Shuwere. Iwe regai ndiendi ndakamirirwa ndadzikurumidza. Kuenda nacho. Ketesei pabasa hatina zvekuita kuti vakaita chidhori ichi ndaitamba nacho ka muofisi muno makutozopowa manje apa vanhu vaichida chidhori ichocho dai vakaunzwa chiri nani chipetokundisi chidhori ndatoona nacho chidhori ingada kudzwa kuti chiri motikari ndabva ndatopiwa nehembe yekuchipfekedza chidhori ichi ndochinyowani chacho ichi ndochinyowani chacho naichocho ichi icho kuti vanhu vanochifarire here ichi amena asi kana ndimuri kushanda mune isiri kuhead office tozongobirira feedback chete awaneso madzidai vaunzwa chidiki chechidiki unoziva chidhori aone tanyatsogona uchipfekedza nditya pasara kuti chingointroducwa kuvanhu chete ini ndaenda ndine paperwork yakawanda uku babaika osandudza kuti ndeichi manje ichi chinenge chakangochembera ichi chichazogona ita zvaitwa muno ndomawana chidhori changu cheje ndochaita zvandinoda kuti vanhu vatenge